Tenzi nditungamire mukati mezviedzo. Mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa, munganyaradze nyanza. Mananda. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church, pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai. Maybe musati maenda kumberi, mufundisi, vateereri, pane mimwe mibvunzo yamunenge muchitibvunza pakudzidza kwatiri kuita bhuku raDaniel. Pane bhuku ratiri kugara tichitaura rinonzi Daniel Reveals the Future, rakanyorwa naRobert Wayland. Daniel Reveals the Future rakanyorwa naRobert Wayland rinogona kukubatsirai kunyatsa kunzwisisa zvimwe zvidzidzo izvi. Edzai kana muchikwanisa kuti muwane kopi yebhuku iroro. Munogona kutibata panhare kana kuisa mamessages enyu kuti mungariwane sei bhuku iroro, Daniel Reveals the Future rakanyorwa naRobert Wayland. Atiendei mberi, mufundisi. Tinotenda. Hurukuro yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti kudyidzana pakati paDaniel naZvakazarurwa. Daniel, bhuku raDaniel. That's right. Nebhuku Nebhuku raZvakazarurwa. raZvakazarurwa. Revelation. Yes. Mabhuku maviri aya mabhuku anotaura chiprofita. Muhurukuro yedu ngatitsvake kuti ukama huri pakati pemabhuku aya hwakamira sei. Hwakamira sei. Okay, pastor. Tiverengerei Daniel 2. Daniel 2 verse 28 to verse 30. Asi kudenga kuna Mwari unozivisa zvakavanzika. Ndiye wakazivisa mambo Nebhukadhinezari zvichazovapo pamazuva ekupedzisira. Kurota kwenyu nezvamakaratidzwa mumusoro menyu panhoo dzenyu hezvi: Kana muri imi mambo, pfungwa dzenyu dzakauya kwamuri muri panhoo dzenyu, mukarangarira zvichazoitwa pashure. Zvino unozivisa zvakavanzika ndiye wakakuzivisai zvichazoitwa. Asi kana ndirini, chinhu ichi chakavanzika hachina kundiziviswa nekuda kwenjere dzandinadzo dzinopfuura dzevamwe vapenyu vose, asi kuti mambo aziviswe kududzirwa kwazvo uye kuti muziviswe pfungwa dziri mumwoyo menyu. Daniel auya kuna mambo Nebhukadhineza. Chii changa chaitika? Ndo pakarotwa hope here paya? Exactly. Saka mambo vakanga varota. Munoziva kahope dzacho. Oh, maybe mirai ndingodzudza vateereri. Mambo Nebhukadhinezari vakarota hope. Vakaona muhope dzavo chidhori chihombe chaiya chakanzi dzii pamberi pavo. Saka chidhori ichi chaiya chakagadzirwa nesimbi dzakasiyana. Musoro waive uri wegold, then pamaoko, pachipfuva apa paive pari pesilver, padumbu pachona pari pebrass, makumbo aive eiron, tsoka ndodzai dzakazangana dare neivhu, iron and clay. Saka pahope idzi vachiramba vachiona, vakazoona rimwe dombo rakapotserwa, but zvaisaratidza kuti rapotserwa nemunhu. Ndobva dombo riya rauya kwakusvikorova kutsoka kwechidhori chiya. Ihope dziri kurotwa idzi. Kwakurova kutsoka kuya kusvikira chidhori chiya chakuyika, kukuyika, kupwanyika. But dombo riya rakarova chidhori, hanzi rakazoonekwa muhope dzamambo idzi richikura, richikura kusvikira razadza nyika yese. Ndagona? Makore, makore. Thank you, Aiwa, Pastor. kuti uri kuteera zvidzidzo. Right. Saka mambo vakatsvaka vachenjeri vemuBhabhironi nevavuki, n'anga dzavo, kuuya. Zvikanzi, because vakangoti vachingopepuka, ndobva vakangamwa hope dzedu. Ehe, hope idzi yanga iri meseji yaibva kuna Mwari wekudenga. Saka Mwari akaizviita mavune Kuuya muhope. Ehe. Ipapo ndaida Chikonzero. kutobvunza chikonzero. Chikonzero, Mwari zvaanoita, anosangana newe kwaunotandarira. Tsanangurai, Pastor, mukuti. Anouya nekunogara kwakatendeka pfungwa dzako nemararamiro ako muupenyu. Saka madzimambo enguva iyoyo vaidayira kuti hope hadzingorotwe bedzi, inenge itori meseji iri kubva kuna vamwari. Whether midzimu nechii, zvavaitenda zvacho. Zvavaitenda mazviri. Saka ivo vaidayira muhope kuti mamessages ari kubva kuvamwari. Saka Mwari akabva auya nekwavaitenda. Oh, saka in this case vanga vasiri vamwari, Ah, ah. anga ari Mwari Anga mupenyu. Mwari wekudenga manje. Asi Mwari manje kuti zvibva zvaoneka kuti ndiye, akangoti mambo vachingopepuka, ndobva abvuta hope dziya dzekudzitsvaira mumusoro mamambo, ndobva vadzikangamwa. Handinozviona. But chavakasara vachirangarira ndechekuti ndarota zvinotyisa, asi kuti zvii vakanganwa. Ndo pakabva pauya chirahwe chakaremera n'anga manje nevavuki vemuBhabhironi. Chirahwe chekuti manje? Kunzi ndiudzei zvandarota, mugondiudza kuti zvinorevei. Dai vakaudzwa zvakava zvarotwa, kwavaigona kukiya kiya mhinduro netsanangudzo. Asi manje apa kunzi ndarotei uye zvinorevei. Pakabva Ah, panetsa. pakabva Isusu panetsa. tichikura waiti ukangoti munhu akati ndarota fish, wobvunza uchaita mari. Saka apa hapana kutombopiwa Hapana zvarotwa. kutombofungidzira. Kungonzi tangai matondiudza zvandarota, modudzira. Right, saka vatadza, ndo pakazonouya Dhaniel, muprofita waMwari manje. Aine dudziro. Ehe, because Daniel paakaudzwa vanhu vaakuda kuurayiwa, kuzi mambo angati, a varume, munogara muchindinyengera, kana musina kutondiudza munhu wese ari kufa. Daniel ndo paakati, no, imbotipai nguva tinobvunza Mwari. O, paya paakanonamata neshamwari dzake. Mwari kuratidza manje kuti handimwari asiri wekujairira, akabva audza Daniel hope dzacho Nekududzira kwacho. Nekududzira kwacho. O, saka pandaverenga apa ndiDhaniel angauya kuna mambo. Ehe, akutsanangura manje. But pane paatika, Pastor. Hanzi paivhesi 30 payapera, hanzi chikonzero ndaudzwa zvinhu izvi hakusi kwekuti ndakachenjera, asi kuti mambo aziviswe kududzirwa kwazvo, uye kuti muziviswe pfungwa dziri mumwoyo menyu. Ipfungwa dzipi? Mambo hanzi kwawatangira kuverenga, hanzi mambo, mimi maida kuziva kuti chii chichazoitika kana ndabva inini. Kuti mambo hwangu uchasvika rini, zvichafamba sei. Saka Mwari zvaanoita Oh, muupenyu- ndo zvaitambudza pfungwa dzaNebhukadhineza. Ehe. Saka mamboziva kuti Mwari kana achitishanyira muupenyu, anouya nekumwe kunofurira pfungwa dzedu, kumwe kune shungu dzedu, ndokwaanouya nako ikoko, because anoitira kuti akurumidze kukubata. Kotomboti une shungu dzekuti wakomana, ndoda kuzoparidzirawo vanhu, Mwari angakubatsire sei? Zvinoita Mwari manje, unoziva kuti vanhu vazhinji vari kuteerera chirongo chedu chikastoni, vamwe vacho vane vachitonamata, Mwari, ndoda kunamata ini, ndoda kunyatsoteera zvamunoda, ndingazvizive sei? Ongovasanganisa nechokwadi. Handiti wazviona? Saka Mwari anopindura mushungu dzine munhu. Ndosaka uchizoona mumwe munhu achiti, "Ah, pamasvika panapa ka nezuro ndakakurotai exactly zvamuri." Ehe, Mwari anorotesa. Hatisi kureva kuti zvese Vanhu vasendame zvaunorota kuhope. Ah, ah, nekuti Satani waanouya kuhope sezvatakambodzidza. But apa Mwari akauya mushungu dzamambo. Right. Yes. Right, saka ndokubva achimuratidza manje, ehe, zvaizoitika. Hatichiendai pavhesi 39 kuenda pa41. YaDaniel 2. YaDaniel 2 iye. Daniel 2 verse 39 to 41. Shure kwenyu humwe ushe huchamuka, hudiki kwamuri, tevere hwechitatu hwendarira huchabata panyika yose. Ushe hwechina huchava nesimba sedare, sezvinoita dare rinoputsanya nekuparadza zvose, sezvinoita dare rinopwanya izvi zvose, saizvozvo huchaputsanya nekupwanya. Zvamakaona tsoka nezvigunwe zvakaitwa pamwe nevhu remuumbi wehari pamwe nedare, huchava ushe hwakaganhurwa, asi simba redare richavamo. Zvamakaona dare rakavhenganiswa nevhu rekuumba naro. Saka akutsanangura manje, zvikanzi Mwari ndiye akuudzai nhoroondo kuti pamusoro penyika inoyi pachaita kuravana Kwemadzimambo. Kuchinjana kweumambo. Maempires. Ehe, asi umambo hwacho huri kutanga kuverengerwa pamuri imimi neumambo hwenyu. Nebhukadhineza kaive neumambo hwebhabhironi. Hwebhabhironi, very good. Right. Zvikanzi kuchauya humwe, ndo hwenyu imimi, toti number one. Takachiita kachidzidzo. Takachiita chidzidzo ichocho. Chaiti umambo hwaNebhukadhineza ndo hwaive pekutanga, hwaimiririrwa negold pachidhori chiya. Koteerera umambo hwakabvisa Bhabhironi hwaive hwemaMedo Persia. Ndo hwaimirirwa nemaoko nechipfuva chesilver. MaMedo Persians akazobviswa paumambo nemaGreeks paya paitungamira Alexander. That's right. MaGreeks ndo aimirirwa nebrass yaive padumbu. Then maGreekso akazokundwa nemaRomans. Saka maRomans ana Kesara, ana Caesar, ndo vaimirirwa nemakumbo eiron. Yes. Zvichibva zvanzi ushe hwechina huchazobanzuka banzuka. Wo kuya Pobuda kutsoka kuya kwakuti iron and clay. Ehe, kwamakaona ivhu rakazangana nesimbi kuzvigunwe uko. Kuratidza kuti ushe uhu huchatsemuka tsemuka. WeRome. Ehe, saka sezvatakadzidzawo zveshuwa, takaona ushe hweRome uchitsemuka huchibanzuka banzuka kuita pachibuda 10. 10. Handiti mazviona ka? Saka 10 vaya vaya, 3 vavo havasisiko nhasi, sekukurukura kwatakamboita. Unoziva, pamunoramba muchitaura 10 aka, ndoramba ndine shungu because nyaya iyo ndaiiverenga zvisingaite Kuhistory, kuhistory. ka. Ende ndine shungu yekuti vateererika vapabate because munoziva chandinopadera panoita kakuconvinsa kuti uone kuti zveshuwa Bhaibheri ishoko raMwari. That's right. Paunoona zvarakataura zvonoti nemo nemo. Pakaparira Roman Empire, vateereri, yakabanzuka kuita 10 kingdoms. Ndotaura nemazita ekare. Ekare. Imimi moisa iye zvino. Exactly, yes. Yakabanzuka ikaburitsa vainzi maAnglo-Saxons. MaAnglo-Saxons ndo yave England nhasi. Ndobva yaburitsa vechipiri vainzi maAlemanai. MaAlemanai ndiyo Germany iri kwei. Ndobva pabuda vechitatu vainzi maBurgundians. MaBurgundians ndiyo Switzerland. Ndobva vechi4 vainzi maFranks. MaFranks iFrance. IFrance. Kune vainzi maHeruls vechi5. MaHerule hakusisina. Havakwa. Havakwa. Then vechi6 kune vainzi maLombards, past. MaLombards ndiyo Italy. Italy. Then kune vainzi maOstrogoths vechi7. MaOstrogoths hakusisina, vakaparara. Vechi8 vainzi maSueve. MaSueve ndiyo Portugal. Portugal. Ndizvozvo. Kwoita vainzi maVisigoths. MaVisigoths ndo Spain. Spain. Then vekupedzisira vechi10 vainzi maVandals. MaVandals hakusisina. Hakusisina. Ndokubanzuka kwakaita Roman Empire. Taurai henyu, mufundisi. Good. Yes. Saka vabanzuka kudaro, tingati kwakaita ushe huna: Babylon, Middle Persia, Greece, Rome. Rome. Asi Roma haina kuzotambidza chitanda cheumambo kuushe humwe chete. Kwakaita 10 ava, 3 vacho, maVandals, maOstrogoths namaHerula, hakusisina. Saka kwasara 7. Kwasara 7. Matichi the British, the Germans, the French, the Italians, the Swiss, the Portuguese, the Spanish. That's right. Okay. Unogona nhoroondo dzacho. Right, chirega tinzwe kuti pavhesi 44 yaDaniel 2 ti ivavava vakazonoguma sei. Vhesi 44 yaDaniel 2. Zvino nemazuva emadzimambo iwaya, Mwari wekudenga uchamutsa ushe husingatongoparadzwi, uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu. Asi ihwo huchaputsanya nekuparadza ushe hwohwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Zvikanzi ava 7 vakasara ava vacharamba variko kusvikira Mwari amisa ushe hwake hunomira nekuuya kwaJesu. Kureva kuti Jesu anouya mumazuva emadzimambo iwayaya, vana France, vana Germany nanani. Asi uri kuda kutaura kuti usati wataura, imbotanga waverenga kuna Daniel 7. Daniel 7. Ehe, bata fungwa yako ugoitaura waverenga Daniel 7 kubva pavhesi ya3 kuenda pa7. Ah, manditaimira vhesi ya3. Mhuka huru ina dzikakwira dzichibuda mugungwa dzisina kufanana. Yekutanga yakanga yakafanana neshumba, iine mapapiro egondo. Ndikaramba ndakatarira kusvikira mapapiro aya ataurwa. Ikasimudzwa ichibva panyika, ikamiswa nemakumbo maviri semunhu, ikapiwa mwoyo wemunhu. Ndikaonazve imwe mhuka yechipiri yakafanana nebere. Iyo yakanga yakasimudza rumwe rutivi rwayo, Uye mumuromo mayo yakanga yakaruma mbabvu nhatu pakati pemeno ayo. Vakati kwariri, simuka upedze nyama zhinji. Shure kwaizvozvo ndakatarira, ndikaona imwezve yakafanana nengwe, yakanga ine mapapiro mana pamusana wayo akafanana neeshiri. Mhuka iyi yakanga ine misoro minawo, ikapiwa simba. Shure kwaizvozvo ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku, ndikaona mhuka yechina yaityisa nekuvhundutsa, iine simba guru kwazvo. Yakanga iine meno makuru eutare, ikapedza nekuvhunya-vhuna nokupwanya zvakanga zvasara netsoka dzayo. Iyi yakanga yakasiyana nemhuka dzose dzakaitangira, yakanga iine nyanga 10. Mungada kutaura here pazvamavida kutaura? Aiwa, chimbotaura, ndofunga zvichauya. Saka mambo vakarota, ndobva vaudzwa kuti hope dzamarota umambo huchateerana panyika. Yes. Huchitangira kuBhabhironi. Yes. Makore apindana, Daniel akazoratidzwa naMwari muvision. Umambo humwe chete ihwohwo huchiteverana huri 4. Paakushandiswa mhuka. Paakushandiswa mhuka manje. Handiti wazviona? Inobva iverenge pavhesi 17 na18 unzwe kuti mhuka Daniel idzi- 7. Daniel 7 verse 17 na18. Mhuka idzi huru idzo ina ndiwo madzimambo mana achamuka panyika, asi vatsvene vowokumusoro vachapiwa ushe. Ushe huchava hwavo nokusingaperi-peri. Saka Daniel anoudzwa kunzi mhuka dzawaona idzi, Yes. umambo hunokwana huna huchateverana, huchingotangira kuverenga paya pakatangira peBhabhironi. peBhabhironi Huchiuya huchiuya. Paive akaona shumba, nebere, nembada. Nembada neimwe yanzi yaivhundutsa iyi. Yaive nenyanga 10. Okay. Zvikanzi umambo 4 hunoteerana. Kureva kuti taakuti shumba yomirira Bhabhironi. Right. Bere riya rine mapfupa muromo Romirira romirira Medo Persia. Right. Then mbada yomirira Greece. Iyi inovhundutsa yomirira Roman Empire. Right. Asi iyi yanga iine nyanga 10. Handiti ka? Then hanzi shure kwaizvozvo vatsvene vopuwa ushe. Madzoka pandaida kubvunza. Right. Ndoda kuti tinonzwa timboita kabreak ka. Asi manzwa mubvunzo wangu mufundisi. Nyaya yenyika iyi muda kutityisidzira here? Because ka pakaparara Roman Empire, madzimambo atadzidza vari kwana Spain nanani vatoriko ezvino. Right. Imimi ora ndikati imimi ndiri kukanganisa. Bible. Verse 44. Bhaibheri riri kubva rati mumazuva iwayo pari kubva pauya umambo hwaJesu. Right. Hamusi kuona kuti panenge kakuvhundutsira here aka? Right. Regera timbonzwa akamboka tigoya tosumudza. Because muri kuita kunge zvinonzi mazuva atirika zvinogona kutobhenda. Regai timbonzwa akambo vateereri Tozoya toenderera. tigoya tosumudza kubva ipapo muno waBwari. Searching the scriptures, the blessed scriptures, seeking the Savior day by day, striving to learn the wondrous story. What does the blessed Bible say? Go in the King commanded. Ask for the Lord for me and thee. Look at the open door of mercy, where there is pardon full and free. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kudyidzana kuri pakati paDaniel naZvakazarurwa. Kaston, wanga wabvunza Ndabvunza mubvunzo kuti- mubvunzo pastor. Yes. Zviri kutaura Bhaibheri ndizvozvo, but ndoda kunyatsonzwa kwamuri Alright. kuti ndizvo here. Handiti ka Bhaibheri raburitsa sekunge pakaparara Roman Empire, ndo pakabva pazoya makingdoms aya akabuda mushure mekuparara kweRoman Empire. Right. Ende Bhaibheri kuna Daniel 2 rabva rati mumazuva emadzimambo iwayo umambo hwaKristu hwobva hwasvika. Right. Saka ipapapo manje panosiya vateereri vedu va-unsettled. Zvinobva zvatoita kunge Jesu aakutouya, pastor, because mazuva acho emadzimambo aya ndo atiri kurarama. Saka hamukonzere fear here kuvateereri vedu? Chauri kundishamisa pamubvunzo wakoka ndechekuti vanhu vanogotyei, vanoita unsettled sei? Because vanofanira kutonakirwa kuti akuuya. Unoziva kuti kana wakamirira bhazika, ukata maawa nemaawa wakarimirira, ukanzwa raakutinhira, unoita unsettled pakuita sei? Unotofara kakuti koma takuenda manje. Saka vatende vatendeka mufanira kutofara kuti ah, nguva yaswedera yekuti tichiinda manje kumusha kwatakamirira for this long. Ya, maybe taurai nemamwe mashoko, because ndotya kuti munovhundutsa vateereri vedu, pastor. Vafanira Vanovhunduka because zvinobva zvaita kunge zvinonzi kuuya kwaJesu kwapadyo, pastor. Iko kwatove pedyo zveshuwa, saka kunofanira kutokonzeresa rufaro rusingajairike muvatendi. Happiness. Happiness kamanje kuti Kwete fear. Panofanira kutoita joy, kwete fear, yekuti Munoziva kuti chipastor, maybe mimi hamunyanyotaura nevateereri vedu. Ndinombotora nguva kutaura navo pamaWhatsApp. Nezviriko mazuva ano izvi zvemapandemic nezvimwe zvakadaro, mibvunzo inouya, unoona kuti pane kutya. Unoona kuti pane kakutya Aiwa, karitoripo. Dambudziko ndimovaparidza hamuvaisire pachena kuti kutouya kwaJesu ka kunotoita kuti tisunungurwe kubva munana corona, munana HIV, Mafloods, zvese, hondo, nzara. Zvese, ehe, because kana tainda muushe hwaMesiya mune rugare runoshamisa. Aiwa, saka udzai vamwe vaparidzi, because vateereri vedu zveshuwa unoona kuti mazuva ano atira pane kafear. Aiwa, hamufaniri kutya vateere, mufanira kutofara kuti rusununguko rwauya. Okay. Ehe. Alright, Ndikatinde mberi, Daniel 7 verse 23 na24. Daniel 7 verse 23 na24. Akati, mhuka yechina huchava ushe hwechina panyika, huchasiyana neumwe ushe hwose, huchapedza nyika yose nokuipwanya nekuiputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vekutanga, uchakunda madzimambo matatu. Right, panapa Daniel ari kutsanangurirwa kuti chikara chechina ushe hweRoma. Yatakaona kuti chikara chechina ushe hwechina, yatakaona isusu kuti ndo Roman Empire. Zvikanzi nyanga 10 idzo, pachabuda madzimambo 10. Ndoaya atambotarisa. Atataura, ehe. Asi anzi shure kwe10 ava kunomuka umwe mambo futi. Kureva kuti anenge wechi11. Wechi11. Iye ndiye anobva asvikokunda nekuparadza mamwe madzimambo matatu. Because tazoona kuti Amanga pa10 muchitaura aya, maVandals, Ostrogoths nemaHeru. NamaHeru. Saka mambo uyu anenge akunda ava ndiye achazosara iye nemamwe madzimambo 7 ataona kuti i7 nations dzemuEurope. Saka vanosara va8. Asi mukudzidza kwatakaita kumashure takaona kuti maVandals, maOstrogoths nemaHeruli akaparadzwa nethe Christian Church. Akaparadzirwei? Madzimambo matatu aya vakanga vaine chitendere chavakagashira kune mumwe muchinda ainzi Joseph Arius, ainzi maArian kingdoms. Vairamba Jesu. Alright, ehe. Handiti wazviona? Saka chechi yenguva iyoyo, the Christian Church, yanga isingaparidze nekunyengetedza sezvatinoita izvi. Vaishandisa mupondo kana vanhu varamba, vaishandisa shamhu nekutouraya, handiti wazviona, vanenge varamba. Saka madzimambo matatu aya akaparadzwa nechechi. Paya pamakatidzidzisa kuti vakazopedzisira vechitatu kuparadzwa mugore ra538. Ehe, maOstrogoths. Kuina empara uya yaiveko. Ehe, handiti wazviona? Saka pari kunzi ipo the Christian Church yapedza kuparadza aya matatu aya, ichasara pamwe chete neEurope, seven nations dzemuEurope. Saka kana ndiri kukunzwai zvakanaka, iyi nyaya yekumbotiudza seven nations dzemuEurope angori maindicators kuti titeedze mutanda wenyaya wethe Christian Church. That's right. Alright. That's right. Ipo pamataura 7 vaya vaya, hameno kana muchiri kuzviyeuka, ndakazviita kuhistory because ndakazviyeuka ndabvunzwa mubvunzo nevanhu kunzi, saka iye Mwari wenyu wemubhaibheri anongoteedza Europe chete here? Alright. Makaona pano, saka zvandakazoona ndezvekuti seven dzamataura dzedzi, vana Spain nana Portugal, muhistory shoma yandakaita, pane musangano wakaitwa kuGermany, kuBerlin, That's right. kuna 1888, wainzi the Berlin Conference. Musangano inyika idzi ndo dzakadamburirana pasi rese, like kunoku kuchiuya maBritish. Kunana Mozambique kuchienda maPortuguese. Right. Saka ndofunga Bhaibheri paraititeedza mutanda wenyika 7 idzi, raibva raziva kuti riri kutoteedza pasi rese, nekuti dziri 7 ndo dzakaisa influence pasi Pasi rese. rese, very Right. good. Plus Famba chimwe chinhu, Caston, eh. kana uchirayira munhu nzira, unoti mukafamba, mukafamba, muchayambuka kabridge. Mukayambuka kabridge, muchaona chikomo. Chikurudyi. Ehe. Right, maona chikomo chiri kurudyi, pane zimutsamvi riri kuruboshwe, ndopamunokonera. Saka munhu haati yambuka kabridge, obva aona chimwe chigutswa chiripo chemususu, oti hakusiriko, pane chigutswa, kana kuti varegere kutaura zvechigutswa. Oh. Handiti unotaura malandmark mahombe anooneka, anooneka mahombe. nekukurumidza, andozvona. Saka Mwari paanenge ari kuti seven nations idzi dzinozosara dzemuEurope, ari kutaura zvikuru zvikuru zvacho. Asi Zvinooneka. Ehe, hakusi kuti Africa inenge isipo. Asi ataura zvikuru zvekutooneka. Plus anotarisa kunoitika mamajor activities ane chekuita nenhoroondo yatiri kufamba nayo. Alright. Handiti Saka mabeacon aya, Mabeacon ariko. tichinonongedzerwa kune nyaya uku kuChristian church. Aha. Thank you, Pastor. Saka ndopaakabva panzi kuna Daniel 2 yatamboverenga yapavhesi 44. 44 inoti, "Zvino nemazuva emadzimambo iwayo, Mwari wekudenga uchamutsa ushe husingatongoparadzwi, uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu, asi ihwo huchaputsanya nekuparadza ushe uhwu hwose, huchamira nekusingaperi." Saka ari kunzi mazuva emadzimambo iwayo kuri kurehwa vana France, vana Italy, vana Spain, the seven nations of Europe nethe Christian church. Mumazuva adzo ndo panouya Jesu. Handiti wapabata? Rikatinde kuna Zvakazarurwa 13. But nyaya iri kuita kunge pamwe ndarasika, but iri kuita kunge kunyange Mwari ari kuteedza mamajor events, iri kuita kunge iri kutenderera paEurope so far. Right, pakutaurika kwayo, Jesu kana achiuya haasi kuuyira kuEurope, because vamwe vanozofunga pfungwa dzekuti ndiJesu wekuEurope. Ndopandoda Aiwa, kuti pajeke Jesu ipapo. haazi wekuEurope. But ari kuteedza nyaya kuti tiibate, zvinooneka zviri easier. Exactly. Alright, thank you, Pastor. Right. Mati Zvakazarurwa 13. 13 verse 1 na2. "Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa, chiine nyanga dzine 10 nemisoro minomwe. Nepamusoro penyanga dzacho pakanga pane korona dzine 10, nepamusoro yacho mazita ekumhura Mwari. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, netsoka dzacho sedzebere, nemuromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo nechigaro chayo cheushe nemasimba makuru." Panapa taakuna Johani, ndiye akanyora Zvakazarurwa. Mudzidzi waJesu John. Saka John anoratidzwa chikara chakaita sembada, chine tsoka sedzebere, sedzebere, muromo seweshumba, muromo seweshumba, chaimhura Mwari. Right, now chikara ichi muri kuona here, vateereri, kuti chinoita sokuti musanganiswa wezvikara 4 zvekuna Daniel 7? Maakundirasa manje. Aaka, hakuna kukurumidza kurasika pazvinhu zviri pachena kudai. Taurai, Pastor. Unoda kurasika sei? Ada unyemera kurasika. Nyaya iri pachena yekuti kuna Daniel kwaonekwa shumba Taiverenga. nebere nembada nechimwe chimuka chashayirwa zita. Kuna Zvakazarurwa kuona mhuka iri kunzi yakaita sembada. Oh, mukureva kuti description yemhuka iyi Ehe. iri kudescribwa pachishandiswa mhuka dzekuna Daniel. Dzekuna, very good. Ora, aiwa, ndavhiringika pamati musanganiswa. Kachirungu aka. Pamati musanganiswa. Eka. Tiri kuti Tine chida chirungu chekuti it seems like it's a composite beast made out of those animals in the Book of Daniel. Ndatozoona kuti pakasaita kachirungu unobva Alright, it's okay, Pastor. Alright. Right. Saka mhuka iyi yekuna Zvakazarurwa iri kuzanganisa mhuka dzose dzekuna Daniel. Dzekuna Daniel. Ndizvozvo, Pastor. Handitika? Very good. Hatichiendai kuna Daniel kwacho, chapter 7. Pane zvimwe zvinhu zvatoda kuti uone, vhesi 1 kuenda pa7. Vhesi 1 kuenda pa7. YaDaniel chapter 7. "Negore rekutanga raBheshazari mambo weBhabhironi, Dhaniel akarota. Akaratidzwa zvimwe mumusoro make ari panhoo dzake. Akanyora zvaakarota, akaudza vanhu mashoko makuru azvo. Dhanieri akataura akati, "Ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku. Tarirai, mhepo ina dzekudenga dzakamutsa gungwa guru. Mhuka huru ina dzikakwira dzichibuda mugungwa dzisina kufanana. Yekutanga yakanga yakafanana neshumba ine mapapiro egondo. Ndikaramba ndakatarira kusvikira mapapiro ayo ataurwa. Ikasimudzwa ichibva panyika, ikamiswa nemakumbo maviri somunhu, ikapiwa mwoyo wemunhu. Ndikaonazve imwe mhuka yechipiri yakafanana nebere. Iyo yakanga yakasimudza rumwe rutivi rwayo, uye mumuromo mayo yakanga yakaruma mbabvu nhatu pakati pemeno ayo. Vakati kwariri, 'Simuka upedze nyama zhinji.' Shure kwaizvozvo ndakatarira, ndikaonazve imwe yakafanana nengwe, yakanga ine mapapiro mana pamusana wayo akafanana neeshiri. Mhuka iyi yakanga iine misoro minawo, ikapiwa simba. Shure kwaizvozvo ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku, ndikaona mhuka yechina yaityisa nekuvhundutsa, iine simba guru kwazvo. Yakanga iine meso makuru eutare, ikapedza nekuvhuna-vhuna nekupwanya zvakanga zvasara netsoka dzayo. Iyi yakanga yakasiyana nemhuka dzose dzakaitangira, yakanga iine nyanga 10." Pane zvinhu zvandoda kuti ticherechedze panapa, mufundisi, nemi vateereri. Chii, pastor? Ndoda kuti timboedha misoro yezvikara zvekuna Daniel 7. Maheads, misoro. Misoro chaiyo chaiyo, head, ehe. Yezvikara zvese. Ehe. Shumba. Shumba. Haina kutaurwa, asi shumba inoita musoro one. Right. Right. Bere. Obviously one. Rine musoro one. Ehe. Asi mbada yanzi ine misoro 4. Four, ehe. Saka taakuti one weshumba, one webere, plus 4 yembada. Ya 6. Ya 6. Ehe. Then ichi chekupedzisira, chikara ichi, chinongova nemusoro 1 une nyanga zhinji. Yoita 7. Yobva yaita 7. Chinda kuna Zvakazarurwa 13, unoverenga vhesi 1. Ndamboiverenga ka. Wamboiverenga. Toda kungonzwa kuti mhuka iyi ikoko ine misoro mingani. Zvino ndakaona chikara chichibva mugungwa chiine nyanga dzine 10 nemisoro minomwe. Right, chekuna Zvakazarurwa chine misoro 7. Ehe. Idzi dzekuna Daniel dzese pamwe chete misoro mingani? 7. 7. Ngatisiye, ngatisiye ipapo. Usamhanye. Ngatisiye ipapo. Handei tinotarisa nyanga. Kuna Daniel. Kuna Daniel, pataverenga pamhuka 4 idzi. Shumba haina kutaurwa. Haina Zvenyanga. nyanga. Bere harina kutaurwa. Harina nyanga. Mbada haina Haina nyanga. kumbotaurwa. Mhuka yechi4 ine nyanga ngani? Yanzi ine 10. Ine 10. Ehe. Dzokorora zvakare Zvakazarurwa 13 vhesi 1, tione kuti mhuka iyi yekuna Zvakazarurwa ine nyanga ngani. Ndakutoriverenga kechi3 pastor. Kudzokorora ine simba mana. Oh, Zvakazarurwa 13 verse Verse 1. 1. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa chiine nyanga dzine 10 nemisoro minomwe. Right, saka nyanga chaive nengani? Dzine Ne 10. 10, 10. Kuna Daniel nyanga ngani? 10. Oh, oh, muri kudhiraivha point yekuti zviri chikara chekuna Zvakazarurwa chiri kuita kunge Chiri kuunganidza mafeatures emhuka dziri kuna Daniel 7. Rari kuti feature iro. Features. Iro rinobva rabudisa. Ichiverenga chekupedzisira, Daniel 7 verse 3. Daniel 7 verse 3. Right. Mhuka huru ina dzikakwira dzichibva mugungwa dzisina kufanana. Dzese dziri 4 dzakabva pai? Mugungwa. Mugungwa. Dzokera kuna Zvakazarurwa 13 verse 1, uone kuti yekuna Zvakazarurwa yakabva futi kupi. Bandakuiverenga kechi4 pa. Right, dzokorora tinzwa. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa. Oh, Saka aya, uri kuona kuti aya. mhuka 4 dzekuna Daniel dzakabva mugungwa. Achimira ipapo, mozotaura zvamunoda kuti vateereri. Mufundisi vari kuburitsa zvichibva mushoko raMwari kuti chikara chiri kuonekwa kuna Zvakazarurwa, mafeatures ari pachikara ichi mafeatures anhongwa pamhuka 4 dziya dziri kuna Daniel 7. Kunge zvinonzi kugadzirwa kwechikara ichi macombination emafeatures ari kubva pamhuka 4 dziri kuna Daniel 7. Saka ndopamaburitsa musoro wenyaya yekuti kudyidzana kwaDaniel naZvakazarurwa. Zvakazarurwa, very Ora, chikondinyaya. Saka zviri kubuda apa ka, ndezvekuti Ndezvekuti nyaya iri kutaurwa kuna Daniel ndiyo nyaya imwe chete iri kutaurwa kuna Zvakazarurwa. Inyaya imwe chete. Inyaya imwe chete. Okay. Right, ngativerengei nyaya iyi tichinzwisisa kuti Mwari tsika yake pakudzidzisa zviprofita anoramba achingodzokorora, achidzokorora, sezvaakaita muna Daniel 2. Aitaura nyaya yekudzoka kwaJesu muna Daniel 7. Semunyaya. Semunyaya, asi uchiona kuti taakuenda muchapter 7, ane mamwe madetails aanonowedzera aanga asina kutaura muchapter 2. Because muchapter 2 angoti Roman Empire painoparara pachaita madzimambo akawanda, but kuchapter 7 yabva yatotaura kuti madzimambo 10, asi 3 voparadzwa. Right, saka anoramba achingowedzera. Mukaenda muchapter 8, anonowedzera futi zvimwe kuti Jesu wacho asati auya pane zvinomboitika panzvimbo tsvene. Saka taakuenda kuna Zvakazarurwa ka, uchaona plus chimwe haatangire paakatangira earlier on, anonotangira pamberi pane nguva zvichienda kumberi. Unoziva kuti, chimufundisi, pamuri kuedza kutsanangura pese apa, muri kutotsanangura nemazvo, but inini manje ndino sezvo muno mustudio munondiona kunge ndofarira chirungu. Chirungu dzimwe nguva chinorerutsa, mufundisi, because papa muchiedza kutsanangura pese apa, Ita nechirungu tinzwe muchidimbu. Nechirungu muda kungoedza kureva kuti maprophecies aDaniel naRevelation, they repeat semunyaya and enlarges, kureva kuti mune repetition with enlargement. Inyaya imwe chete iri kudzokorwa, but inoramba ichiwedzerwa imwe Very information good, yes. zvichienderana nepaane nguva. Aiwa, iwe chaunonakira vafana kana tichizofamba unzwa kuti hano vabetera vanobva vaita kuti zvibva zvadoti ka, rega rega timbonzwa kambo. Tombonzwa Toda kambo. kutenda, mufundisi. Right. Tinorara tichimuka, tinofamba tichisvika, tinotsvaka tichiwana, nokuti munotendera. Ko ndianiko angataura shoko rikaitika musina kurayira? Zvinhu zvose pasi nekudenga zvomirira shoko renyu. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndimi moga ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. Shumba yerudzi rwaDhavhidha, vavengi venyu vanoparara kana mukadzova. Ndichapota kwamuri panguva yehondo, nokuti Muri Ishe wenyama yose. Mikaeri, muchinda wehondo, kana mukasimuka nyika yose inogara. Kana imi motaura, nyika yose ngainyarare, nokuti muri Ishe Oh, wenyama yose. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndimi moga ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. Tinomuchingamidzai vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu, kutyidzana kuripo pakati paDaniel naZvakazarurwa. Mufundisi, zvandiri kukumbira ka, kudyidzana takuona kwanyatsobuda matsananguriro eBhaibheri, but zviri kubva zvasara vateereri vaine confusion kuti saka zvairevei, zvegungwa. Zvemhuka dzacho chii? Okay. Because hatingangobude mustudio tangoti mazvonero kuti ukwataurwa shumba, ukwataurwa shumba, ukwataurwa chikara, ukwataurwa chikara. Ameno kuti No, mungatibatsire sei? Tanzwa kuti mhuka idzi dzese dzekuna Daniel nekuna Zvakazarurwa dziri kubuda mugungwa, Ehe. dziri kubuda mumvura, handiti? Yes, Pastor. Rega tiverenge, tiverengere Zvakazarurwa 17 vhesi ya15. Zvakazarurwa 17 Ehe. vhesi ya15 iri kutiyo: "Zvino akati kwandiri, mvura yawaona inogarwa nemhombwe ndivo vanhu vazhinji nemarudzi nendimi." Right, panapa ari kutsanangura Zvakazarurwa kuti kana tiri muchiprofita, pakabuda pakataurwa zvemvura yakawanda, inomiririra vanhu nendudzi dzakasiyana-siyana, vemitauro yakasiyana-siyana. Ehe, saka mhuka idzi nemamwe anzi muchidimbu tikati dzaibuda mukati mevanhu. Oho, Ehe, mukati memanations. ibva waverenga chapter 7 yaDaniel. Aiwa, ndiri kukunzwai. Zviri muchiprofita chete ka? Ehe. Because unoziva panguva yepfungwa dzangu ndenda kutofunga nyaya yekunzi Jesu paakafamba pamusoro pemvura. Aifamba Ari achituka mazuva. vanhu. Oh, it's only when muchiprofita. Right. Thank you, Pastor. Chiverenga Daniel 7 verse 17 na23. 17. Mhuka idzi huru idzo ina ndiwo madzimambo mana achamuka panyika. Verse 23. Akati, mhuka yechina huchava ushe hwechina panyika, huchasiyana neumwe ushe hwose, huchapedza nyika yose nokuipwanya nekuiputsanya. Right, panapa pari kunzi mhuka idzi, kureva kuti mhuka 4 dzekuna Daniel, Makingdoms. Ehe, neiyi mhuka yekuna Zvakazarurwa, umambo. But dziri kubuda mugungwa. Pane manations, pane vanhu. Vakasiyana siyana. Saka umambo hwaisumuka huchitonga mukati mevanhu vakasiyana siyana, vendudzi dzakasiyana siyana. Ndozviri kubuda, zvadudzirikaka. Zvadudzirika. Bhaibheri rinozvidudzira. Chibva wadzokorora Daniel 2 verse 44. Verse 44. Ehe. Zvino nemazuva emadzimambo iwayo Mwari wekudenga achamutsa ushe husingatongoparadzwi, uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu, asi ihwo huchaputsanya nekuparadza ushe uhwo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Saka tanzwa kuti isusu kubva tichikurukura kuchaita umambo huchateverana. Tichitangira paBabylon, PaBabylon, Medo Persia, Medo Persia, Greece, Greece, Rome, Rome. Divided Rome. Rome yadivhaidha. Mumazokomuka the Christian Church, yobva yaparadza mamwe 3 pa10. Posara 7. Posara 7. Naiyo Christian Church Naiyo iripo. Christian Church iripo. Mumazuva azvo ndo panouya Jesu. Handiti wapabata? Now ndoda kuti uone manje Mwari kana achipa Ndo zviri chiprofita- kuitika panyika izvi. Ndo zviri kuitika panyika. Asi Mwari zvaanoita kana achisusukidza chiprofita Nyaya, chake, zvatataura zveenlargement. Ehe, anoenda achinoti kamwe kadetail futi dwe. Saka taona kuti Bhabhironi yakapfuura, Medo-Persia yakapfuura, Greece ikapfuura, Rome Kukaita ikapfuura, 10. kukaita 10. Vari Three 10, dzikabva. 3 dzikadzurwa. Kubva kwasara 7 neChristian Church yechi8. Right, saka hanzi mumazuva avo ndo panouya Jesu. Asi panobva pakandwa kamwe kadetail kezvinoitika Jesu asati auya. Kupfekera. Ehe. But achingori mazuva Achingori emadzimambo mazuva iwayo, emadzimambo but pane iwayo. kaevent kanopfekera. Alright, ndapabata. Wapabata. Ndo zvandanchiti enlarging. Chiverenga Daniel 7 unzwe kamwe kadetail kanouya Kapfekero. Jesu asati auya. But ari mazuva emadzimambo. Daniel 7 verse Verse 9 kuenda pa14. Verse 9. Ndakaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo, mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguo yake yakanga yakachena sechando, uye vhudzi romusoro wake rakanga rakaita semakushe akanatswa. Chigaro chake cheushe yakanga iri mirazvu yomoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwemoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine gumi zvezviuru zvine gumi. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Ndakaramba ndakatarira nenguva iyo nemhaka yekudana kwemashoko makuru akanga achitaurwa nerunyanga. Ndikaramba ndakatarira kusvikira mhuka yaurawa, muviri wayo uchiparadzwa, ichiiswa kumoto kuti ipiswe. Kana dziri dzimwe mhuka, dzakatorerwa ushe hwadzo, Asi upenyu hwadzo hwakawedzerwa kusvikira nhambo yenguva. Ndikaona pane zvandakaratidzwa usiku, ndakaona mumwe wakafanana nemwanakomana achiuya, nemwanakomana womunhu achiuya nemakore ekudenga. Akasvika kune wakakwegura pamazuva ake, vakamuswededza pamberi pake. Akapiwa simba nekubwinya neushe, kuti vanhu vose nemarudzi ose nemarumi ose vamushumire. Simba rake roushe isimba risingaperi, risingatozongopfuure. Ushe hwake hauzongoparadzwi. Saka panobva pawedzerwa kuti Babylon yatambidza ushe kuMedo-Persia. Iyi yopawo kuGreece. Greece yapa kuRome. Ndizvozvo, apa tapabata. Rome yodivide into 10. Into 10. Kwobva kwamuka Christian Church yechi11. Ehe, yobva yasvikoparadza 3. Vatadzidza Vandals, Ostrogoths, Heruls. Yobva yasara iyo nemanations ari kuEurope. Dzosara dzaa ndidzo dzaamudariro dziri 8. Hanzi munguva dzavo ndo muchauya Jesu, asi But Jesu asati pataverenga, auya, ndopapfekerwa zvandaverenga. Ubva aratidzwa manje zviri kuitika kudenga pamazuva emadzimambo aya. Izvi zvemadzimambo izvi ndezvepano pasi. Ndezvepano. Asi kudenga kune zviri kuitika mumazuva emadzimambo iwayo. In other words, muri kuti pavision yaDaniel, whilst aratidzwa zviri kuitika panyika, ambotorwa kuti amboona zviri kuitika kudenga. Okay. Because zvazvinoita ka, Mwari anoda kuti mufambe nepicture yakazara. Musazongofokasa pane zviri pano pasi chete. Uonaiwo zviri kuitika kumusoro kwamatenga. But pastor ka, kudenga ka, pazvidzidzo zvatakaita ka, takadzidza kuti kune sanctuary. Uye Jesu ndiye ari muprisita musanctuary iyoyo, achimiririra nekuona kuti zvitema zvevanhu zvagezwa, vazvikonfesa, zvouya paari, sezvatakadzidza zviya izvi. Muri kuti kudii manje? Saka Daniel anobva aratidzwa kudenga, anooneswa ani? Daniel Anooneswa Mwari akagara pachigaro. Unoziva description yapuwa kuti paine chigaro chemoto, pakanga pachiyerera Iye aine moto. bvudzi jena, hembe dzacho dziri dzewhite. Ndimwari ari kudescribwa. Ipapo pakajeka ipapo. Unoona pano pasi panogara madzimambo panenge pakadhekoretwa mushe mushe. Kudenga kunodhekoretwa nemoto. Ndimwari ari kutsanangurwa manje chigaro chake. Handiti dheko yacho moto. Even apa tikasaisa mavhesi nemuateereri, mutana ataurwa akakwegura pamazuva nedescription yacho ndimwari. Mavhesi aripo hawo, but ari kutaurwa uya ndimwari ari pachigaro chake. Very good. Yes, pastor. Kubva kwanzi manje haangogara ari ega, ari iye Mwari ka. Panzi Kubva zviuru nezviuru. Zviuru nezviuru izvi Zvii? Ingirozi. Nekuti kune ngirozi dzinonzi zviuru nezviuru zvisingaerengeke. Handiti wazviona ka? Dzanzi Ndo dzaishenaira dzaimhanya, dzichimhanya-mhanya mhanya, pamberi mhanya. pake. Asi Mwari agara apo manje, hanzi kwakaonekwa mwanakomana ndiJesu uyu achiuya. Hamuna kuziya here panzi mabhuku, pastor? Mira Alright, kandokwachipedza. alright, pastor, because pandina kuti, Aiwa, alright, pakaonekwa tiri kuita mwanakomana achiuya. achiuya kuna baba. Baba vagara pachigaro, handiti ka? Iye hanzi ndobva aswededzwa Ndobva pasi. aswededzwa ipapo. Saka iye ari kuswededzwa segweta manje, kuti amiririre. Ko zvainotoita kunge picture fanika yatinowana kumakota anhasi, pastor, Kaka. yekuti unoona vaya vanotonga mhosva vaya, ameno kakudhiresa kavanoita vari kumberi, handiti? Vaine cheya dzaunotoona kuti cheya haijairike. Wobva waona nechekudhuze ikoko ndokunomira malawyers. Imwe povho yozouya hayo. Handiti waona? Saka Jesu anobva apinda manje segweta. Okay, oswededzwa padhuze Oswededzwa nababa. ipapo. Hanzi kutonga ndobva kwatanga. Vachitonga nezviri mumabhuku. Mabhuku aya manje ari kuunzwa nengirozi. Wazviona? Ngirozi patiri kurarama pano pasi. Ndakufambirana nemi, chitaura henyu. Asi ndafambirana Saka nemi patiri manje. kurarama pano pasi, Kasitoni, manje. Mararamiro takambodzidza chidzidzo ichi. Zvese zviri kuitika, ngirozi ndo dzakapuwa basa rekurekodha. Handiti wazviona? Ndo dzinoenda murima. Unozwa Nemasikati. ndaida kukanda kachirungu ndatya kuti Aiwa kanda ndingakudisturbisa. usungunuka kanobatsira pane anokanda. Inonzi they record with terrible exactness. Zvichireva kuti nemo nemo Mifungo yevanhu, zvavari kuita, zvavari kutaura, nezvavanobata. Zvese zvinorekodwa, zvevakuru, zvevadiki, zvaitwa nemunhu ari ega, zvakanaka nezvakashata. Zvese zvinorekodwa. Zvese. Saka ndo zviri mumabhuku aya. Ndo zviri mumabhuku aya. Mirai- Saka mirai parutongo pastor, mirai pastor. This is happening pamazuva emadzimambo aya. Right, asi zvichiitikira kudenga. Kudenga. Ehe, hakuna unointerfere namarekodzi eikoko. Okay, continue. Kuna Ndoda Mwari. kungoona bedzi kuti, because pandiri kukubvunzai ndiri kuita kuti ndifambe nevateereri vedu, kuti vasafunga kuti ya imwe nyaya nyowani iri kutaura iri kuitika pamazuva emadzimambo aya. Isu tiri pano panyika, asi kudenga Jesu aswedera segweta pamberi pababa. Vari kuenda go through manames ega ega nemarekodzi arimo. Thank you, pastor. Chinzwa unzwe manje kuti ndivanani vanoongororwa murutongo urwu. Verenga kuna Peter. Okay. Ehe. Ndivanani? First Peter 4 verse 17. Vanoongororwa murutongo. First Peter 4 verse 17. Nekuti nguva yasvika yekuti kutonga kutange paimba yaMwari. Zvino kana kukatanga kwatiri, kuguma kwevasingateerere ivhangeri yaMwari kuchagoveiko? Saka inguva yekuongorora vatendi, because kana pakanyorwa exam ka, vanomakirwa ndevakarejista vanga vachienda kuchikoro. Saka kana zvikanzi yasvika nguva yekumakwa kwematesti, handiti wazviona kuti kuonekwe kuti vacho vanga vari kuchikoro vakanyora vakabudirira mubvunzo ndevapi? Ndopa Peter anobva apedza nekanenge kamubvunzo. Kuti vasingateerere ivhangeri zvichave Zvichave ari kuti uri panzwisa here zvaari kutaura? Ndapanzwisa, but ndikutya kuti ndokukanganisa ichidzidzo chenyu. But ndafunga chimwe chidzidzo chatakaita chesanctuary chaiti zvitema, munhu akaita zvitema, paurayiwa mhuka, muprista oenda mukati, kureva kuti vane zvakonfeswa ndo zvainopinda musanctuary. Saka Jesu paari kusanctuary yekudenga, hameno kana ndakanganisa, munondiudza. Ari musanctuary yekudenga, iri nyaya yezvitema chete, ari kudhila nezvitema zvakaenda musanctuary yacho zvevanhu vakareurura. Ndo zvine marekodzi ariko. I know mubhuku mune mamwe marekodzi akawanda. Saka maybe ndo vanhu vaari kutanga kudhila navo, something like that. Kukuwedzera pane zvauri kutaura, Caston, vanhu vari kuongororwa vanhu vakambonamata Mwari kubva kuna Abheri. Amarerutsa manje, maona, ndaichistrugla kuti vane zvivi kudini. Alright. Vanhu vese vakambotenda muupenyu hwavo, vakambonamata Mwari kubva kuna Abel akatanga kufa kusvika kumutendi wekupedzisira Jesu asati auya, vanenge vachionekwa. Ndo vane vachiongororwa. Saka Peter ari kuti vari kungotariswa ndevakambonamata bedzi. Avo vasina kumbobvi, vasina hanya naMwari, mugumo wavo uri obvious, because kana vakamboenda kuchikoro kuchiita vamwe vanogona kutofoira kwasina umbonyora. Zviri Pastor, obvious. Ndikunzwa henyu mukutaura nezwi rakadzikira ka, but hamukanganisi here vateereri vedu? Pakuti kudii, Caston? Because vazhinji vevateereri vedu ka, vamwe havasati vatotanga zvekunamata. Manje obvious wamaisa uyu vana rekuti obvious. Alright. Hameno mune mamwe mataurire here. Togona kuribvisa iroro. Toisa, Toti zviri kutaurwa naPeter Iye ari kuti ndezvekuti kunomakirwa vakarejista, vakanyora, kuti vaonekwe kunzi vabudirira here mubvunzo, kuti vaende next level. Ehe, ava vasina kutorejista ava, nyaya yavo haisi kupinda apa nekuti Saka, alright. kudivi kwavari kutori pachena. Ah, saka nekumwe kutaura, vateereri, hameno kana muri kunzwa zvekutaura mufundisi, vanenge vari kungoti zvakanaka kurejista, ndizvozvo ndizvozvo. Ndizvo chaizvo. Zvafutarejistai vateereri, fambe henyu mufundisi. Saka ndo anenge achiongororwa manje. Saka muri kuti vese vakambonamata vaya, akangoonekwa mazita ari right, zvaita? Ehe, because zvazvinenge zviita murutongo rwuka, panenge pachionekwa mumarekodzi anengirozi, avakuru avaenda avo kuchechi ava, ava vanga vakaperera zvishuwa, chero kumba kwavo vanga vari mukristu, chero kubasa anga ari munhu waMwari, chero vachifudza mombe Munhu waMwari. Pane zvimwe zvidhara zvimanje zvinoti uku kuchechi chiriko, pachinonofudza mombe nevakadzi vevanhu ikokoko kumagadheni. Zvese izvozvo ngirozi dzinenge dzakarekodha. Handitozviona, uyu mufana uyu anga akapfava zvake kuchechi, but kaitiro kake zvese zvakarekodwa. Ende ukaenda kuna Judhika. Mirai, pastor. Ko vakamboita zvekunamata, ndanzwa muchiemphasiza kuti vese vakamboita zvekunamata mazita anenge achionekwa, but tine vazhinji vandotosangana navo vekuti ukasangana navo anotokukwanisa kuti kasitonoriraite, wotonzwa kuti, ah, unombozwa kuti kuchechi kwenyu kuya ndoyandaimbopinda, womuti yezvino maakupa haana kwaari. Haana kwaari. Ende haachaite zvekunamata, anongoti ndiri mudiki ndokwandaenda. Saka pakadaro Marekodzi avo achatariswa nepavakazonetera kunamata. Andozvo kufanana nemunhu asiyira chikoro panzira, unonzwa kuti hai, ndakatombochovha svika form four, handina kuzorejista zvangu, ehe, kana kuti akazodzingwa, vamwe vakuda unonyora. Handizvozvo. Saka vese vavo vakanetera munzira, zvese zvinenge zvichitariswa, ngirozi dzichiunza marekodzi, uyu haa, uyu akafanira, uyu vanenge vakodzera manje wobva wanyorwa murejista. Saka Jesu paanozouya manje ka, anouya abata rejista revakakunda. Musati ndaverenga vhesi ramati ndiverenge, ngandingoti vanhu vateerere, vateerere, because vamwe venyu ndinombotaura nemi padzinhare, vanga vaneta vaya. Hatisusukidzei, hatisusukidzei, tirambe tiri panyaya yekunamata. Chitaurei. Saka ana Inoki manje. Verenga. Jude 14 na15. Ehe. Inoki wechinomwe kubva kuna Adhamu wakaprofitira ivava achiti, "Tarirai, Ishe wakauya nevatsvene vake vane zviuru zvemazana kuti atonge vose nekurova vose vasingadi Mwari pamusoro pemabasa avo ekusada Mwari." Handiti vana Inoki pavainamata vaitoziva kuti rutongo ruriko kumberi? Handiti mazviona, vaitotarisirawo nguva iyoyi yatiri. Saka rutongo ruri kuitika ka. Europe iriko nhasi ichibata mabasa ayo. Havamire vekuEurope, vanenge vachiita zvavo, Christian Church ichiita zvayo, asi kudenga marekodzi achitariswa. In other words, kune judgment iri ongoing. Very good. Painoperera, panozonzi paya paya nemazuva emadzimambo iwayaya, Mwari achagadza ushe hwake huri kugadzwa nerutongo rwuri kuitika, vakakunda vachibva vaiswa murejista raJesu. Pazvinopera, Jesu oburuka, odedza vatsvene, oenda navo kudenga. Toda kutenda, mufundisi. Saka tiri kuti Daniel nazvakazarurwa vanobatsirana kuti panyaya nyaya idzi idzi dzijeke. dzijeke. Pastor, ndoda kukumbirai, ndikuona nguva dzedu dzafamba. Yes. Munogona here maybe for chikamu chinotera kuti mususukidze nyaya iyi? Alright. Munoziva kuti sei ndiri kudaro? Pamangoenda kuna Zvakazarurwa 13, pavateereri vedavo, kune vamwe vateereri vagara vanotoverenga Bhaibheri, vanotozviziva kuti muna Zvakazarurwa 13 munotaurwa zvechikara nemunembo wechikara nenhamba dzinonzi ana Ah, 600 chimirai, amirai, nenhamba dzinonzi ana 666. Saka pamangoenda kuna Zvakazarurwa 13, munogona kuva matovhundutsa vamwe vedu. Aiwa, vateereri, musavhunduke zvenyu. Ndange ndichikumbira manje kuti ka, mune here zvidzidzo kana zviri kana chimwe chete, Aiwa. musikosusukidza pamadena apa? Vateereri, chikumbiro chamaitirwa namufundisi ndo patiri kusvikotangira muchikamu Thank you, chinoteera. pastor. Ndonyaya ndanga ndichida kungotaura hangu iyoyo. Maybe musati mavaoneka, vateereri, kune bhuku riya ratiri kutaura rakanyorwa naRobert Wayland rinonzi Daniel Reveals the Future. Tsvagai bhuku iri, rinogona kukubatsirai kuti nyaya idzi dzijeke zviri nani. Kana zvisina kudaro, munogona kutibata panhare dzamaakupiwa namufundisi. Kana kuti munovhunza mahama dzenyu, shamwari, maneighbors vanopinda sangano remaSeventh Day Adventist, vanobatsirana nemi pane mimwe yemibvunzo yamuinayo. Kana zvazoramba izvozvo kana kuti zvanonoka, tibatei panhare dzinoteera: 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa, munganyaradze. Andiponesa andichina zororo ndotsamira kune mwinga andinzwe imwi moti ndinokutumamira.